Makadi vana veZimbabwe. I think everybody knows and understand that there is a big difference pakati pangu nanyoka yemabhunu aindituka achindipomera. Ndakamuudza kuti zvinhu izvi hazviperi zvakanaka. So he is still in prison. Kuva mujeri hachisi chinhu chakanaka. Bhaibheri harikurudzire kuti ushuvire vavengi vako zvinhu zvakaipa. Of course, he might have meant to do me more harm, achindituka achindishoropodza. But iye shamwari dzake, his 7 friends, vanasarwaka nevamwe hamana mudzingwa nevamwe vaita navo chungungunde. Hatiziva kuti zvakapera papi nomumwe uyu ainzi Rovambira muZanu PF. Now, Wellington nyoka yemabhunu kuti abude mujeri hapana kuchipa, but also ane mhuri nevana. I understand kuti Wellington is not a Zimbabwean. Munhu wokuMalawi akaberekerwa muZimbabwe. Isusu rudzi rwedu, matrue Zimbabwean, in our nature hatisi rudzi rwekuitira vanhu utsinye. So ndichakumbira kune munhu wese ndichiti hongu akatitadzira, hongu akatiitira zvakaipa. But let's try to secure his freedom. Kuti timuratidze kuti uipi hwaanawo hausiriwo huri matiri. Let us try to help him secure his freedom. Pane nhau yekuti pari kuitwa makesi madheyas emakesi ari kuitwa kumakotu uku. Kune chembero dzimwe dziri kubudisa ma20 rand, ma50 rand. So I'm calling each and every member we-liberation struggle kuti munonzwa vanhu vechibumbwa vachitituka zuva rega rega vachiti hamuna zvamunoteta, hakuna kwatinoenda. But in this case, vari kusiya mumwe wavo, nyoka yemabhunu, munhu wokuMalawi akaberekerwa muZimbabwe. Vanhu vekuMalawi vacho ava vari kumira kure, havasi kuda kumubatsira, havasi kuda kubatsira hama yavo. Vari kupeta maoko, vari kufuratira. Zanu PF yacho yaita hade kubuda. I remember in 2007 and 2008 vana nyoka yemabhunu vairova vanhu nemubhadha, vachirova vanhu nemabhemba nematemo, vachipisa dzimba dzevanhu. But now I think he has learnt a lesson kuti Zanu PF yaidefenda achiti tiri kutaura nana Mudarageza, they are so quiet, they're distant, nana Kasukuere. He is left alone. I think isusu tadzidza kubva pakuita kwerudzi rwevanhu vechibwidi, kubva kune zvavari kuitira kuhama yavo. Kune zvatakadzidza kubva pane zvakaipa zvavakatiitira nezvavachiri kuita, but kana ivo vachiitirana utsinye pachavo. So nokuda kwekuti he is caring zita rekuti Zimbabwe, iye asiri zvake muZimbabwe. So I think rega tingomuburitsa. Kana achitanga kuzoita futi shiti tamuburitsa aite. Handizivi kuti vamwe munozviona sei. Ndichada kunzwawo kubva kwamuri. Ndanzwa kubva pa.5 vachiti kune trust fund. Handizivi vakaigadzira kuti malawyers here, iye nyoka yemabhunu, kuti mari dziiswe ikoko. Saka kana ichinge yapo tichabatsira isusu sevanhu ve-liberation mumwe nemumwe kwaari. Tiedze kuti tonobatsira zvakare. Kana tine zvimwe zvinhu zvatoda kucontributa, tikakwanisawo kuziva kuti family yake iri kopi, se-liberation struggle tichaona kuti tichabatsira sei. Tine mumwe weZimbabwean citizen haasi member ye-liberation struggle ari kuchitongwedza mukadzi akadischargwa kuchipatara ane gumbo ranga riri kukuvara rakubuda urwa risina bvura rakasonga kuchipatara. Ndakanzwa kuti mari yakasvika haina kuwanda, yakabva kwete muhomwe ye-liberation struggle, but yakabva kune a member of the liberation struggle akatumira mari inoita $30 ye-United States.
ndakatumirwa confirmation yekuti tsamba yekuti mari iyoyo munhu iyeye akaiwana. Saka ndoda kukutendai vanhu veLiberation Struggle. Isusu tiri vekuenda mberi, hatisi vekudzokera shure. So regai tichiedza nepatinogona kuti tione kuti nyoka yemabhunu asunungurwa. We're going to do our very best. Saka ndofunga everybody knows kuti nhasi musi wechitatu. So tikutarisa kuti by Friday togona kunge taita zvishoma. Hongu ndozvinzwisisa kuti vana nyoka yemabhunu naNational Grey ndo vaindituka. Asika isusu tine kunaka kuri matiri. Hakusi kuti tiri kuvanzwira tsitsi, hakusi kuti tiri kuvanzwira tsitsi, kungoti isusu hatina chakaipa chatinoti chivawire muupenyu, kunyangwe ivo vane zvakaipa zvavanofunga pamusoro pedu nekuti shuvira, kunyangwe vane zvizhinji zvakaipa zvavanoziva kuti dzakange dziri nhema. Saka isusu kana tichite tivabatsire kuburiswa mujeri, tirikungozviita nekuda kwekuti vanhu vakangofananawo nevanhu. Otherwise tikada kutsika madziro chaiko chaiko togona kungosiya, because ivo vakange vaungana pautsotsi neukoronyera hwavo. Handiti vachibatana namudzingwa nouyo mumwe munyasaranda anonzani unomuti Sau kudii uyu mubranda, vachindituka vachidii, vachibatsirana naNational Grey, vachibva vashaudha vadii. Of course vaindishaudha hangu ndisina mhosva yandakaita kwavari, izvozvo zviripo zvinoitika, but isusu takarurama kudarika. Liberation Struggle haisi yeutsinye, tiri vanhu vari kuzviitira zvavo. Ndosaka tati macontribution ekubatsira uyo nyoka yemabhunu munyasarando, handiti macontribution iwaya ngaabve pakuzvidira kwevanhu, kwete kuti vanhu vati takatumwa naJeff Judau sana. Aiwa, kana munhu anzwa kuti ari dake kuti abude angosunungurwawo semunhu akasungwawo ari patiketi rikunzi muZimbabwe, kunyange hake asiri ari mubwidi. Kunyange zvakaiya ari munhu weZANU-PF, zvatotoziva tese kuti this guy is a ZANU-PF. Ndo vaitoponda vanhu, hakuna asingazvizive. Vanhu havaishanda ndo timu rechipangano kana raidambura vanhu nzeve. So zvimwe mhepo dzinosimudzwa neutsinyo hwavaitira vanhu, utsinyo hwavaitira vanhu, vachipisa dzimba dzevanhu vachidii. So tatangotiwo semunhu ari mujeri togona kungoti wedu ada akwanisa anogona kungoti ndaabatsirikani abude mujeri, kana achizoenderera hake mberi nokutituka, oenderera mberi.